tatiri parufu pambuya wangu mukomana uyu akavanjeka parufu papa akaenda kumba kwangu vaenda korana nemukadzi wangu. Mateke wakapfeka kapfekere kakwa ngeke chihure basi chihure tadzoka kunhama mapasi 10 11 ndopandakazonzwa kunzi mukadzi uya wadini wanwa poison. After a day mapurisa akabva andifonera. Ndikaipa nemoto mwari ari mubatsiri wangu. Zvakaitika sei izvi zvakaitika nyaya yakamira yakadai so ndakanga tiri parufu pambuya wangu mukomana uyu akavanjeka parufu papa akaenda kumba kwangu vaenda korana nemukadzi wangu vanamusvikira arina ndamubata ndakamutora hembe dzake ndinadzo adaro mukadzi wangu uya musvikobuda makuseni vatora poison vamwa murume uyu akabva atanga kutonditseretena futi kusvika ndaenda kwani kumutora pisoti aukuremba kuti wana wacho kwazi wana wako ngewangu. akanga kutseretena vanhu kwaye vaindibatsira basa irori kusvika ndaenda kutora pisode iri munogari samaringa kuondirai right. Nyaya yekutanga yakutaura kuti vana ndevangu handiti hainetsi because pamwe mwana wacho ndewake zveshuwa saka chikudiwa kuita sei kuti muprove kuti zveshuwa ndewake rika zvake saka moenda upi DNA test iyoyo inoda DNA test kuti muchiite confidence dzekuchengeta vana vamuita sei vamuchengeta haina problem iyo ino yatodzikira yada chandoda ndekuti zvati bambo kana ipasi kana yenyandopera kumkai bambo ndamira pamberi pedare mambomutasa zvese ndo zvechokwadi ndikaipa chariswa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu. Mambo zvimwe zvacho hatiri zvinopedza chii nguva bambo wataura kuti makabatwa imimi tati nyaya yetu avamaitwandisi bambo wati papari parufu pambuya wavo imi ndobva manzvenga ndobva maenda kumba kwake ndovasvika bva mapinda mumba make iyo bvazoteera ndobva vasvika bva kubata mvura nehembe dzenyu dzamamuita zvamakaita muri waswinda basi ndinadzo iwo makabatwa here nabambo nemukadzi wabambo makabatwa ndi right. Thank you. Then mabatwa pane nyaya yekuti manje izvozvi mukadzi wake uyu mabatwa akazomwa poison ndobva amwa poison ndobva afa iri nyaya ipi ndizvo then mapedza izvozvo imi maakushipiretena uyu mautaura kuti ni wana waripo pamba pacho akasiyiwa nemufi ndeweni ndizvo kwete saka udia kunyika pamusoro changapi
Yes. Zvakaitika ndezvekuti zvese zvaanotaura zvozvo ndobvumirana nazvo, but andibata wakabva anditi uyu ndisekuru wangu, wakabva anditumidza jaketi ndandine fleece netop yered yakaita kunga iri yeragi nemuscle top mukati. Ndobva ndamupa aibva ati ndichazokushedza because hembe idzi ndaitira kuti uzoite humbowo mangwana. Ndobva ndabuda, ndobva ndaenda kuba, ndobva ndadzoka kunhamo. Ndadzoka kunhamo mapasti 10-11 ndobva ndakazonzwa kunzi mukadzi uya wadini wanwa poison. After a day mapurisa akabva andifonera abva ati uya kustation kwaruda. Ndaenda kustation kwaruda vobva vanitora statement. It was a test. Zikanzi munhu anofanira kuigwa yakati Saturday, should be a Saturday, haifana kuigwa, but postmortem haina kuzoitwa. On a Saturday early in the morning pakauya vanhu 2 vakabva kumba kwana sekuru vangu vakaenda through kwaSabhuku vakati vari kundida kumba kwavo kwazvakaitikira. Then ini ndobva ndafonera mupurisa aita nyaya. Mupurisa wakaita nyaya akati kana ari Sabhuku aripo then it's okay. Ndobva ndaenda ndakazotora nawo nehama dzangu ndobva taenda kumba kwekwe. Taenda kumba kwana sekuru kwekwe takasvika nyaya ikapinda padare mudare mukicheni macho. Nyaya yagadziriswa pana sekuru vakazoti vakazodaidza tezvara wavo vakarorera akauya mudzimai nehama dzake vakati uyu ndiye mukwasha vanhu venyu. Ndopo baba wacho akabva azoti aiwa imimi munofanira kundibhadhara, hamundidaidziri munhu wandisingazivi. Saturday ndabva ipopapo mupasti 2 ndobva ndaenda kwaruda ndobva ndavatsanangurira nyaya vokwaruda vakati aiwa nyaya ikai ndehukama ndodati mugadzirisana. Then Sunday manheru mapasti 7 someone alerted me kuti kana uri pamba tiza kwakauya vanhu vaisvika kuma12 vakabva kumba kwavo. They wanted to capture me because vakanga vandipa list yavakanga vandipa ndokunga isvika kuma6.8,000 vakati tiri kutoida munhu astadi asati aigwa. Saka pavaironga zvinhu zvavo vanhu vanenge vachisympathiza nevo. Saka pavaironga paya pane vaibuditsawo information kuti vakomana vada vakakubata vanga vabva kutaundi vamwari vakati tobva tangodini tobva tadai ini ndobva ndatongobuda zvekuteretena zvekutaurwa. From that day it was a Sunday ndakabva ndabuda chero ikozvi zvemunzvimbo kana iye akada kutaura chokwadi cheche ndinoita zvekuuya apo neapo. Right, but my question is kumapurisa nyaya yako yakapera sei? Mapurisa akati tichazokushedza kana tichizobuda. It was 2022. 2022? Which is 2 years down the line. 2.5 years. It was June. Because one culpable homicide. Why mapurisa akakusiya uri kunze iweyo wakonzeresa kufa kwemunhu? Inini mapurisa inini wakandibvunza statement ndikataura ndikati wakati inini bhozi ndakasiya vanhu vako sekuru ana mbuya ndobva ndabuda vandadini ndobva ndaenda. Aiwa, my question iri kuti chakakonzera kuti munhu amwe poison chii? Ndiwe handisi. Saka iwe sei mapurisa akakusiya uri kunze iwe wakonzeresa kufa kwemunhu? Handingazoziva. Kwenda waingwa ndisi kuti mapurisa aka what was the purpose yekukutora statement? I don't know. Saka ini ndaifana kuti ere because mapurisa ndise. kana inge nyaya yekuti there are two things here. Pane issue yekuti one wakaita upombwe saka pane charge yadauta in a court of law pane charge yadauta mapurisa sinzi anga apinda mukati menyaya pane here macharges echi eyadauta akazopinda mudare ramajistiti Havana kundiseva. hapana handiti munhu afa chikonzero chekufa kwemunhu chii? Amwa poison. Amwa poison amwa nenyaya yei? Akanga abatwa nini?
abatya wina wewe so iwewe urimo munyaya dzekufa kwechii saka my question ndekuti mapurisa akazokusiya for 2 years now uchienda it means kwauri iwewe nyaya yakatopera hospital kwataura kuti urikutouya here and there because wari yako haisiri yemutemo yekuti wakapara munhu wari yako yato yemunhu yekuti uyu arikutondorongera magengi apa unotoda wani apa waukati nevana because according to this episode yakapiwa one of the reasons why episode yakagranted he threatens and intimidates me always over my late wife, namely Itai Mahodo and this. G. Now he is uttering to the public whenever we meet that all my children are his. He is the biological father of my children. Yanga yangu waweyo fix me. Yote munhu amwe muzunga. Wapeli muzunga wese. Aiwa, ndika munhu. Right. Babu. It's your word against his word. Pane witness. Yamuti nyingi akazwa achitaura kuti akutaura kuti wana wamwinawo ndiwe iripo here witness. Iripo inogara. Yeah, Chinogara. Sorry? Dini chinogara. Relationship yenyakamira sei? Ndiani nani? Awawa. Awa kwandiri ndisekuru. Uyu kwandiri munini. Ndaona nzeve dziri. So, ndise ndiona sekuru nemuzukuru. Ndizo. Nemunina. Imi nemunina muri munowira. Nemunini. Ati tinowira. Iya mamunini mwana wamai. Munowira namukoma. Tinowira. Unowira namukoma. Tiri. Saka handikwanisi kutora idzi because magara amowira. Ndudai neindependent witness. Munhu asiri mukadzi, asiri mwana. Anotaura kuti izvozvo zvinhu izvozvo ndakazvinzwa achitaura, then from there tora chitangira ipapo. Asi ndiri kuona pamwe pandikuta ndezvekuti murume haunatoisira chii, haunatoisira nguva yedu, zvinhu zvako waguma. Asi kwiri yangu pairi chete ndepekuti mutemo waifanira kunga uine zvawakaita. Ndopane nyaya yangu ipapo kuti sei mutemo, because akonzeresa kufa kwemunhu uyu ndiwe. Asi isusu mhosva yedu yatautamba nayo nhasi panapa ndeyekuti wakapinda muchii, knowing very well kuti uyu mukadzi wechii, ende pawakazviitira pacho paruku rwambuya ise ndekuti umaonga uchichema newangu uchichema mbuya, iwe utori bhizi kunyenga mbuya. Saka uri munhu, uri hama isingatembeki. Akakaonga wazobatwa parufu kakandire kutangaira ayo haukambotangira kutangira panhamo chete chakazokupa confidence kubva kurufu uruziva kuti sekuva musiya kurufu wobva watomhanya kumba. It means wanga wajairira ka wanga wajairira asi hazvina azodambudziko ka1 neka10 zvakafanana. Kakawanda ukatozwa munhu anorepa ka1 ndiye anobata nhumbu,
asi uchitoona mukadzi achigara mumateni ezi nhumbu ichiramba wabata asi imwe yekuita zvinhu zvikufosekedzera iyo kahwani kako yobva yatobata. Saka iwewe shamwari nyaya dzangu neyo dzakaingana 1 yekusarespekta ukama ndekutanga takutoita dambudziko dare rino ine wazukuru wazukuru nanambuya wane dambudziko muno mudare rino hatiiti mwedzi pasina mbuya wambotonwa ngemuzukuru hazviiti kuita dare panapa kupedza mwedzi pasina nyaya yambuya nemuzukuru hazviiti. Ichi chindiuchiona chiri problem yechi iproblem yechiramu chiri kuenda overbound. Wazukuru itai mugano kunzi mbuya hazvirevi kuti mukadzi wako asi kungoti ita kamunhu kanotumika pakati pambuya nani nasekuru hazvirevi kuti wakutora bedroom rani. Wazukuru itai mushi neniwo nditoro muzukuru kwana mbuya asi mbuya ndimbuya. Ndiyo dambudziko rangu wandi kutanga nero. Rechipiri pawakatoita ipopa wanga uine protection here pamwe pamakamubata anga akapfeka here ukaona pakazozibvisa hembe nechikondomu racho wanga uri isipi wakabatwa uri parisina kumboonekwa wanga uri isipi zvakaitika nezvakati sekuru pawakasvika ini ndatopedza kupfeka ndada wanga wapedza kupfeka but tanga riri mujini mangu jini rangu rakatote aiwa wanga jini rangu iwe wameza kondomu rashanda urisa mujini ndandotishu kana ndaripeta aiwa ndaida kurisirana aiwa une mukadzi hauna mukadzi chiuti usaite mukadzi usvika pazera rechii mukadzi wacho vakaenda akaenda nenyaya yei akangoendawo nezvikupa kwavo dzamurungu uenzanisa panapa idzi saka wakangotora kuti oda kugadzirisa manhasi havasitowapedza kugadzirisa nyaya ndakamboteera but makakatano wangu uriwo panapa ndo makakatano wangu uri kumunda kwacho asi izvozvo zvasingakupi mvume kupinda mubedroom maseke ava aitori mistake yakaitika haina mistake iblanda haisi mistake a mistake can be corrected but this one hauchatokoreri because wakapinda ukabuda saka unofanira kuti andikaona vanhu vanongotaura vachiti mambo ndakanozoti asi ndogara ndakataura varume kana uri kutamba nemukadzi wemunhu ziva kuti uri kutamba nemhosva anytime unokwanisa kudii. The moment wakapinza gumbo rako mumba munhu iyoyo kungopinza pakangopinza gumbo rako kupinda iwe usati watosangana nemukadzi kungopinza gumbo rako leo wakaubva kuti mhoro iyi mhosva hausati watobata mukadzi ye hausati waita sei asi the moment wakangopinza gumbo rako chete paimomo masekuru uchivhara joo kudai ubvangoti mhoro imhosva ndauya zvimwe zvese zvakauya zvazvisina basa because pawakavhara joo chete wanga wamhosva kudhara. Ndakamukutaura futi last time wafana kana muchiba ziva kuti ndiri kuba usakanganwa kuti uri kuita sei unotobatwa iwe watopfeka risoso kuita mushwindi mumba memunhu musiri mako mubhedha usiri wako kubvisa zvese kubvisa kuti panohya sekuru iwe woga ipapo usina kupfeka sekuru asina kupfeka sei usina respect iwe wanga uri pai wanga uri mukitchen munobikirwa sadza kana newe
kitchen imba inoyera. Kitchen imba inoyera. Kugura sekuru musana ari mberi. Iwe tera mukadzi iwe. Dambudziko rako uneshumwe nevakadzi. Urunzwa? Asi wauri kutera handiwo. Tera vanhu vasina vanhu vavo. Hausadaro mbero. Right. Sekuru. Mombe kutanga. Ndiye kusakudza ukama. Mombe yekutanga ndiye kusakudza ukama. Mombe yechipiri ndiye kupinda mumba masekuru, imba inoyera, kitchen, uchiziwa. Mbiri idzi ndiye kuzopinda panopindwa nasekuru wako, knowing very well kuti sekuru wangu ndipanoenda. H5 yekurara nemukadzi wasekuru usina protection. Saka iwewe ndoda mombe 5 dzaunopa sekuru avo kuti uzodzidza kuti mukadzi anorarwa neprotection kana asiri wako. Rara neprotection. Tudzidza kuti ukama chinhu chakadii chakakosha. Hama inhikiti usazokange. Ziva izvozvo. 2. Hatenda topedza. Mombe idzodzi dzida kutinwa kuti dziuye kwasekuru. Dzinoda jongwe, mushamu wokutina mombe idzodzo. Kana iri mari $350 pamoja, dziri 5. Musiwa 30 January 3 zvinopanga dzabhadhara. 30 January 3 dzinofana kunga dzabhadhara. Titese kumbira tese handisi kubasaba asi ndada kukumbira kuti handina kuramba mashango, ndanda kukumbira kuti mundirerusira. Izwa shamwari, handisati ndatokurerusira wayo. Unotirerena kuti zekurukero. Hakuna rovha. Unozwa? Rinoda kudya zvinhu zvarisikakwanisi kutenga. Ukaona uri rovha uchida kudya nyama everyday yausingakwanisi kuafota, then une dambudziko. Basa redu isi kubatsira kuti udzoke panzvimbo yako. If it means unofana kutemura because hauna. So you can haumiri pamberi pangu uchitaura kuti ndoiwane. Hauwane. Kopa wakapinda muna mbuya. Wakabvunza. Apa izvo mbuya ari Nana mukadzi. unombozifunga here kuti sekuru zvana mukadzi Uri muwachira. uri kuzvifungira here kuziva kuti sekuru izvo zvitara kwatiita haana mukadzi pamusaka pako. Uri kuzviziva here kuti sekuru kubva musi wawarara naye sekuru haana kuzorara nemukadzi wake kusvika mukadzi wake apa. Uri kuzvikoshesa here kuti mukadzi wasekuru wakabhadharira mari akapedzisira kurara naye ndiwe. Unonyatsa kuzviona. Saka zvekuti unotaura kuti une chichemo zvokuti haushandi, that's not my problem. Kana iwe usingashandi nhengo yako haimiri here kuti haushandi. Imimi dzenyu vanhu vanodaiwo musina chiro ndo dzinomira maningi. Learn to teach your people.
kuita sei dzidza kukontrola chinhu chako. Yes, bata imbwa yako hapana unonetsana newe. Iwe wochida kuti tizwire imbwa yako tsitsi, iyo iri kupedza tsuro dzevanhu mumatangao. Huku dzevanhu dzapera nembwa yako iyoyo, toti muzwirei tsitsi nekuti hana chiro. Iwe uine imbwa iri kudya ihuku. Aiwa, izvo hatitomboiti hatijaidzaniwa, hatijaidzaniwa. Kushaya kuda shama dzimwe nguva. Izvi zvatesa mateke wakapfeka kapfekere kakwa ngeke chihure basi chihure. Zviri nane kutsvaga chirikadzi. Unonzwa? Zviri nane kutsvaga chirikadzi. Noti kuti murume ari kubva akabata chingwa kune sterilized milk nechi ari kubva uko ari kuti ndine mhuri yangu ndikuenda kumba nemhuri yangu kofidha mhuri yangu. Iwewe ndiwo wakusobikirwa manje. Uyu wosvika nechingwa netiwo zisaya ndakaneta ndaswera ndimunhu amuziva kuti kuchema here. Handiyo reason yakapiwa bambo musiwe madana namai akazi vakati bambo ndasazvisvika pamutemo wamuziwere tikuchema mbuya zvingoyera. Iye mukadzi wabva kupindwa zvingoyera pamuri bambo asi kune uyu hazviyeri ba. No. Hatiti zvakadaro. Mombe dzangu shamwari dzodzo ndikuti damuswa by 30 January unofanira kungobhadhara murume uyu mombe dzake 3, then by end of March the remaining 2 dzinofanira kunga dzabhadhara. Ndiko tuziye kuti bhonchisi wako ari mupfupwa uku unotaura kuti komu vakwa. Saka zvikuti kutaura kuti ndau mudazvo rangu aya ndinonomiyedza. And on top of that ndiri kubuda panapa iwewe, ndiri kubuda panapa iwewe musi wa 28. Yes, I want you here to musi wa 28 because ndinoda kuti ndimbonzwe kuti mapurisa ndoziva kuti wakasvika papi neiwe iwewe. I want to know 28 uno December. Sorry? It's 28 December, but we are 28 December. Look at the iwewe. Because ndiri ndane answer. Yekuti do you deserve kuti musi wa 1 unenge uri kunzira uri mukati? I want to know. Kindei.